Nyaya yakatangira urapira paseri ichinetsa mukati memba yangu. Nyaya inetsa mukati memba yangu ndeyekuti madzimai angu waiti wakabuda wakaenda kumba kwamai wavo aidzoka manheru. Kudzoka kwaita manheru, madzimai muri kufamba inda nguva yenyu muri kunonoka. Kunonoka kwavaita kuye tikazopedzisira madzimai tatonzwa kuti madzimai vari kufambidzana nomurume. Tozonza madzimai tichigara tichida kuongorora nyaya iyeyi chibva tazonza madzimai aya basa rina kumira mberi, vari kupfuurira mberi kuita zvavaita. Svika ndazoti inini ndaenda kudare kwasabhuku. Svika kudare kwasabhuku handisi kunzwisisa zviri kuitwa nomadzimai angu aya. Vakandirambira madzimai vakapomwa vakaenda kumba kwavo. Madzimai tichigara kudaro, madzimai vakadzoka kumba, madzimai vakasvika pakutakura nhumbu. Tichifambidzana navo vachienda kumba kwavo vachidzoka kumba. Vasvika kutakura nhumbu, watakura nhumbu wakasvika kuita mwana, zvese zvinodiwa pamwana, kutengera preparation, kufambidzana, kuendesa kliniki, kudii ndichitengera. Madzimai angu aya vachigara kudaro, ndakazonzwa kuti madzimai angu wasumuka nemwana waenda kumba kwababa Ernest Master. Ndichazvibata kudare kuyo kwenyambo uyo waramba. Taenda futi kumusha kuno madzimai angu kwaMupini. Tibva ndasvika ikoko tibva tagadziriswa. Mushure mokugadziriswa bva tapiwa tsamba. Madzimai angu abva abvuma kuti shuwa ndo zvatainetsana zviye ndizvo. Ndagara mukugara kwandakaita ikoko wakapfuurira mberi madzimai vakabva vazotera kumba. Vasvika ndauya ndoda kuti ndikuchenurei mukugara kwandiri kuita. Pamwe handizivi ndinoenda kana ndinodii. Ndava nekadhi iri ratainetsana panguva yese ramaitsvaga riri. Saka ndoda kuti mimi muende kwasekuru wenyu kana kwamukoma wenyu. Tikasumuka ndikati handi kwasekuru. Tikaenda kwasekuru tikasvika ndikatambidzwa kadhi. Kusvika kadhi ndikuona rakanyorwa Ernest Master. Mwana ari kuzviwa kwake anonzi Talent Dixon. Saka ndo pakandinetsa kuti kuchiitike rudziko ichochi chiri kuitika. Kuti mwana anonzi Talent. Mwana ndikuzokunetsa tikita ndikuona ndazowinzwa kadhi ndikati ndege tiende kuvakuru tigone kuenzaniswa zvinopera. Usacheme zvinowanika. Saka waya akapinda mumba mako? Akapinda mumba mangu. Akadya zvomukati? Over to you, Master. Ndola mumoyo akuninyepera anapinda mumba make kwete. Apo ndikupokana. Alright. Kadhi riri kupira kanzira ukarakauya kwauri nevakadzi vako. Une phone number yake here? Ya Ernest Master. Okay. Vakapedzisira kutaura vese rini sekufunga kwako? Ndogara tichitaura. Zvazvinoita mazuva ano tekinoloji yati wandei hatisi kumanikidza. Tekinoloji yati wandei. Simba redu ratinaro rakawandisa. Zvamukapedzisa kutaura rini narini ndinongotuma directive kuEconet. Zvinobuda zvese. Ndizvo zvimwe zvinozivai. Zivai kuti munhu wacho ari kukutongai ari kumberi zvakanyanya pakuona nokuziva. Zvikangondinetsa ndinongotuma kuti manya kuEconet. Econet vanofuna kuti mambondoti itai zvandataura. Zvese zvamaita zvinobuda. Tumaconference waitesi. Saka kadhi iripo ukanangidzwa pangapana nemunhu waMwari. Papana asekuru. Vari kupa asekuru? Asekuru akundika kuuya. Iwe unobva kupi? Ndobva Mandarweni Chizese. Saka kadhi vaikunangidza kuti uite sei? Baba mwana ndafunga kuti ndizichenure panyaya yatainetsana iye. Mwana ndokwa Ernest Master. Imimi makatengera preparation makachengeta mwana. Chienderai mberi zvese zvamunoda ndinenge ndiripo. Saka pakuzouya kwataita kuti atipesane mudzimai azouya kwake inda azouya kwangu. Alright. Chimbobudai panze mese muri tu.
Mwana uyu ane makore mangani? Ndane 35 years. Aiwa, ndikura kuti mwana uyu ari kutowa nezvakane makore mangani? 2 years. 2 years. Ukamuita mukomana? Okay. But ndinokutenda nobva wakaita. Kuti wakabuda. NYAMAROPA pass. Kwewo waizonyanya kushungurudzikwa zvokuti waizosvika kupiwa mwana nouyu chii chaitika? Pamusoro. Inini baba wandakaramba nawo 2020. Ndopa ndakarambana nawo. Baba wanda magariro andaita pamba pawo ndaiti nyangwe ndikarima ndasingapiwa kana mari. Ina ndine mhuri yangu. Okay. Ndasingapiwa kana sindi kuti ndichakwanisa kubhadhara vana kuchikoro. Ndopa ndakasumuka pawabereki vangu ndikaudza kuti ini baba namai ini ndakundikana. Yes. Ndakuremedzai. Ndege ndisumuke ndiuye kupi? Mushandichengete vana vangu vaende kuchikoro. Ndofamba ndasumuka pandaenda pamberi pasabhuku ndamupa gupu. Akashedza kuti gupu rake handisikurida ngaende anororwa zvake hama dzangu hadzipo. Okay, ndipo wakazoitawo mwana wakumba kwenyu. Ehe. Okay. Saka ishanjedza mubatawo. Ishanjedza mubatawo. Okay. Ukaita vana vangani naye mukomana? Umwe chete. Ndiwo wakani. Izvino zvokugara kupi? Ndirikumba kwedu. Wakapedzisira kumuona rimumba kwake? Pani nguva. Yakareba sei? Gore here? Ndingatoti kana 3 years dzatokwana. Makapedzisa kutaura mese rini? Kutaura tese tinotaura tese paanouya kuona mwana wake. Mwana wake kwete uyu kauyu? Aiwa Addiction. Uyu Addiction ndouyu pa? Ehe. Wakaita newokutanga ndoupi? Ndouyu angaruka? Addiction ndowanga uku. Ava? Amaster ndowanga uku. Okay. Paanouya wachiona wake ndipani paonowa master? Aiwa Amaster. We? Namasa kusaudza. Ko ndadzata dzautano sei wakamupa kupa mwana? Kana kuti zvakangoitikawo? Zvakangoitikawo kungokana nemimba yacho hana kana chinhu chavakatenga kana chii. Kungokupa chete? Kungopa chete ndobva. Ibhuru risina basa? Ndobva ungondisiwa kublacklist kana ngosiyana nayo. Okay, thank you. Shedzaona we. Order. Wewe nani ama yako muno? Baba? Sekuru? Gara. Mkurubia dzata dzarungwa wainzwawo? Uri kuiona sei? Akaonera kandireita inini. Ndinzwira kuno. Ndanoti ukiona setukukura yone. Imbobudai panze mese muri tindisare noti. Ndikuwa ndesava inini mazirende. Hapana mtosha wangu. Hapana wandosi. Hawana chavakakupa. Musikana anogara nama yake kuna gumwa. Ndogara kuchizesa. Yese machongo kupa mimba chete. Kupa mimba chete. All right ne. Gabawe. Pano wakabvisa here tsembe mshana kana dhora kumba kwako? Ndiani akakupa kana dhora pawawiri wako? Kana akabvisa sendi? Kana tsvakere kunombona? Iwanza una kubvisa kana tsvakere kunombona kuna ate zvako? Pamusoro changamira. Ini ndakabvisa. Kwate zvako. Ndinotowana dombo. Ari kupi? Asara. Ndakabvisa zvaibviswa. Kana muchiti handina kubvisa, ndinasa dombo wangu aripo. Andaiva naye. Ende uyezve paitika mafunction marufu chii ndaitenda semukuwasha papi kumba kwao ndichitoita basa. Pfuma yangu nditoona ni list handina kupedza zvangu kurora but nditoona list. Ragaiti kunzete zvako. Akambosvika kumba kwako unomuziva here? Kuziva kuti togara tese kumaraiti. Kwewe? Right, uda kutaura kuti uri? Mbonyara itizwe? Urodzi wanga uripo wakatosimba. Zvandinotoziva ini baba ndini baba ukuru. Urodzi wanga uripo wakatosimba. Inyaya hati dzazonetsa zvako. Dombo aripo? Dombo aripo. All right. Musikana uyu akuno?
Kogamira waite. Kumba ndakadona. Hauna kurowana vakomana vaviri va. Aiwa ndakadona ndaifudza mombe saka ndaenda musango ndakadona. Anomboya ere kumba kwenyu? Vanouya chiona mwana apo neapo. Ko iwe bobva kutesva. Ko kana akati ndipe munda unombomba. Ndingowa. Nawe anombokupa zvopakati. Ndinogara ndichitenda ndichitopiwa shanda basa. Mawira tati ndinotenda kumba kwavo ndichitenda zvese kana saka ndakudza mawira taita. Paita sekunge pane imwe nyaya. Ndinotenda audio yangu naiye ndinayo, audio yambuya ndinayo, samba kwasabu kwatakatongwa ndinazvo panapo. Tipe tsamba. Saka Order. Ernest Master ya? Ndokuziva ere? Tsamba iyi ndakanyora. Verenga. Chinzwa tesa. Verenga vanhu vesivanhu iwewe. Verenga kogara pa verengese. Gara hako pasi verengese ndidzwe. Chifunde village. Nena Dickson akaudzwa nemukadzi wake kuti mwana haasi wako asi kuti ndewa Ernest Master. Nokudaro murume ari kuda kuziva kuti oita sei pamutemo mukadzi akaita mwana achibva pamurume wake. Nena Dickson nokudaro tinokumbirawo pamuri kuti muvagadzirise sezvo vari murume nemukadzi. Ndinotenda kuti vachabatsirwa. Woisa bhuku chifunde sekretari ewo chifunde. Ndinotenda. Wakambondoona kana kuti unondoona paTV? Musoro changamira. Nindokuona paTV. Alright. Right. Saka wazvinzwa ndini ndakanyora? Kunyora musi. Ndindogara ikoko mukumbura. Amugara ikoko. Right. Wazvinzwa wewe? Handisina minduro kana yanchada kutaura nevanhu one day. Handichisina chokutaura. Se mira yako ndikutaurira. Munhu wokupedzesera panyika. Vanhasi mufanoziva munhu wokupedzesera. Munhu anonzi munhu wokupedzesera panyika ndisapo. Panguva yemagumo eupenyu hwako hwepanyika ndiye anosimuka pafurwa wako pamusoro yevarume. Ngatigere nomunhu zvakanaka takadai nguva yakareba yakadai takava nenguva yakadai asi Mwari atikanganisira kuti taiwadzana zvakaita sei zvakanaka. Saka kana munhu wokupedzesera sabhuku kana dai ari wachipi wako ndiye achiswiti. Kana chifi wako ari dotito ende sabhuku wako ari wokwadotito, sabhuku mambo ndimambo. Iye sabhuku ari kutongogamuchira zvaakanyora. Umbo uhu nokadhi redu rokuchipatara ropolio iri romaternity iri raburitsa umbo uhu hukafanana. 2 patabvunza apa tine zvatinotarisa tabva taona kuti ichokwadi, asi kudambudziko rakaenda kuti pano munhu anaka apa kudarika mumwe munhu. Uyu level yake haichaita nokuti uyu nguva yake yapera aona kuti uyu haachaita, klasi yake haichaita. Saka ndofana kuwana munhu anoenderana nani neni. Noda kuti uyu munhu wepasi. Ndo zvaizviri kureva. Bhozi ndabvunza panapa kuti anokupa bondere kakanyanya. Nguva chero nguva yandaenda kumba kwambuya wangu ndototambwa sonkuwasha kana ndakavhura audio yambuya wangu achitaura square. Ndinotenda every day. Bondo uchipiwa?
Munorara fair. Mukadzi wangu. Kana warukumba mukafonera warukumba warukupi. Munotonza kuti murume nemukadzi asi pane zviri kuitika chete. Saka masiyana muroti. Pana abhadhara. Kana ari mukadzi wako mugirebhetoni. Right. Dismissed. Yeah. Kana maseka quiet. Right. Murume bia. Wanzwa nyaya pashika. Iwo umkurunge wanzwa nyaya pashika. Tapedza nyaya. Next court moya kupeme enda ku judgment yako iwe musha yako. Kadro mwana amurasara sitsamba yekasabhuku. Inosara kuno. Right, unobhadhara mombe 4 dzinotsika. Kadri kupiwa. Kadhi. Arisina basa. Mpe. Unobhadhara mombe 4 dzinotsika iwe. Kana pasina mombe 4 unobhadhara 350 per every oxen kana kuti every kettle inono sign off. Next case. Chimunhu wamwari. Ndandichikumbirawo sevanzi mombe 4 dzinotsika. Nyararai, yes, daudzwa mani. Ndandichikumbirawo sezvo yanzi mombe 4 dzinotsika. Dziri kubva kana dzichibhadhara kure. Amene kuti panoitwa Zirikubva kuchizeza. Dziri kuya papi? Handiti kana dzibhadhara dzibhadhara chisvika mudare. No, rega ndikutaurira hazvinetse. Ende ndibate maoko. Ngarako pasi. Ndinokupa ruremekedzo rwokufugidzira urema. Weiona nyaya zvayaita. Aiwa, zvinowanika muwanhu. Aiwa, ndosaka ndikuti waionawo zvayaita. Yanyadzisa tenzi. Asi ndotendako zvauta. Ndoda kugamuchira nchiti kudare kuno kwauchauya. Wazvinzwisisa? Unobhadhara mari mapurisa vangu. Vouya vonakidza mombe dzani dzake, that's all. Wazvinzwa? Rega ndikupe mapurisa acho. Iwe itai nyaya iyi. Monyorerana pasi. Munoona mombe dzake, that's all. Hazvina zvinombonetsa. But imi munomboitawo kazvimwe. Munotora ani wamungatora. Ava madhara kufamba kuenda kuchizeza hazvibudi. Zvino ndiani anoenda?